Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magadiaska. Ukama wakamira sea. Mukuru Mdugu. Alright. Zvino wana vanobatana mukumani mina kuti ngatimbofamba tichite chichaneza naye musisi wavo. Chanesa ndechekuti amene vakashaika last year muna April. Vashaika saka amene pane zvainetsa kukama wavo. Saka madzamai vedu adzinokwanisa kuguva zvinhu zvaamai. Saka takangosiyirwa zvinhu zviya. Baba vedu vakabva kungobuda vachitanga vari kuenda kubasa semazuva ese. Havanokwanisa kudzoka pamba. Saka zvinhu zviri kutinetsa nanhasi. Tinoona minana pamba pedu. Unogona kumuka mumba makatsvairwa. Mapureti akasukwa. Kana kuona dhoo rakashama toshaya kuti havhura njiyayo. Pamwe pacho totonyatsoona kuti amai avo paunongovaona vanobva vadhisapira. Saka ndodambudziko ratinetsa. Vakashaya last year muna April. Baba wakaita zvini? Baba vakaenda kunopera kwaApril. Vari kupi? Hatisi kutoziva kuti vari. Manga kumba ndekupi? Kumba kwedu Bhindi. Chakaita kuti ana sekuru vatatu sakuparadza nhumbi dzehama yavo chii? Hatitozivi kuti magaraji avanga ari ei. Asi vanongoti avanga vasina havana kuroora. Mukwasha akasina kuroora. Havana kuroora ende magariro aita nemwana wedu. Nekuti vaigara vari vanhu vaive vekungoorwa vachinetsana. Saka mai vanenge vaiudzawo hama dzavo kuti hatina kugara zvakadii? Zvakanaka. Sa imi muri wangani? Isusu tiri 3. One wedu akashaya. Saka Tangosara tiri vairi. Sekuru. Nhasika inyaya dzechikarangatsika dzi. Dai. Chivanhu chega chega. Hanza tinopamba pari amai vakashaya. Nhumbi hadzina kugovewa. Baba zvokungobuda zvekutetereka nenyika. Vana havasiziva kuti baba vari kupi. Gore ravo kuda kutokwana. Pamba pari kuita mashiripiti. Mumba munomuka makatsvairwa. Dzimwe dzenguva pakarongedzwa. Dzimwe dzenguva dhoo rakashama. Uye zvakare vari kuti mufi amai vavo vanombovaona. Pavanongovaona zvichida kuti kana vaida kuti vatanga kutaura navo vanombovadhisapira. Kwakambotaura nechitunda. Ndikwa kubuda kutraya. Hadi makazotaura nechitunda here? Hatina kutovhundukawo kuti amai vanouya vachitsvage. Zvinhu zviri kutotinetsawo kuti todii naamai. Hapana chinombokunetsai. Chinhu chakakanganiswa nababa ndochihombe. Varidzi mufi afa vakanomutsa kuti dzoka mumusha mako. Ndokana ndakaudza mukoma Robi vanhu vazhinji kuti mufi kana afa hana tsitsi nevana vake. Nokuti wamweya uri kutongwa naMwari nevadzimu. Saka munhu iye uye kana azorora akunyika dzimwe sekuti akutoita chishona. Anoita zvekuendana neikoko. Saka munhu uyu semagariro akaita nenhau dzakamuuraya. Baba vavo vana ava ndo vakakonzeresa kuti uye awane rufu. Saka hama dzaiudzwa kuti inini ndichafa pamusoro pemurume wangu nekuda kwezvinoti. Dzamara rufu rwazomuwana. Saka veukama vari kuti isusu mukuwasha tipe pfuma yedu utiripe bhoso dzawakapana. Mukuwasha akati handiite makapusa. Saka ava akahanda kumutorera nguva vakatya kuti aiwa mutemo wehurumende munoti rigai munhu mozoita matare enyu mumusha. Saka vanhu ava vakagona bhozi vakabva vatora basa rese vakaendawo kudzidza rekwavo vakandoita chivanhu. Asi kana baba venyu vanotouya kuzoripa mhosva asi vari kudzengerera vari kumakorokosa. Tingati baba kuti pane zvavaiona here pamba pavakazodhisapira. Hatichatozivawo kuti baba vazoche vakangobuda semabudiro avo emazuva ese. Tikati baba vedu vachadzoka. Takambozama kutsvaga tikafunga kuti pamwe ana tete vachati vakambodarikawo nepano. Zvino tikatoti tiende kuhama dzaamai vedu hatitomboonekwe sevanhu. Vanototi munoziva kuna baba vanhu.
saka dzamara takazongoyararo kusvika pari nhasi zvo zvinototinetsa zvokuti ipapa tatofunga kuti tongobva pamba pacho tosiyiwa pamba pacho pakadaro. Ana sekuru mukambonaudza? Ana sekuru takaudza asi vari kutooma musoro. Baba wenyu hatina chatinokwanisa kutanga kutaura nemi. Sekuru ndau dzikunetsa chivanhu chasumuka ndinozvitenda mukona Robert nokuti chinhu chakanaka ndechekuti chinhu kana wakapara ngozi ngaende mudzidzanako kana wakauraya munhu wakauraya nganetsewewe asi chinozongorwadza ndechekuti mufi akuya haasi kuinga vana ari kuinga musha wake haasi kuinga vana baba vavo kutotiza pamusha aitomuona achimira wotopopotedzana vachipopota iye asingabude vachiti rege ndiite so obuda oita saka iko zvinozvo akafamba kumakorokoza akati aiwa ine handina chinhu chako saka iye haasi kutoziva ende ari kuita urombe ende haana chinhu chaakukwanisa kuita so ndokotenda kuti mwari nevadzimu titobatsira vana vakuti baba vadzoke varipe mhosva dzavo vabirire vabatsirane mhosva mukoma Robert inopera nekuripa mukaitiza mhosva unosvika kuAmerica chaunonoita mberi kwacho hapana saka mhosva inopera nekuripa ichocho ndo chandingavimbise ruzhinji rwese rweZimbabwe nevamwe vari kubiri kuti mhosva inoripwa kana musina kuripa mhosva inoramba ichitenderera nokuti iyi yamhosva amai vatomuka ivhini vana ivava vanogona kutadza kuwana rugare ende baba anogona kutofa havana rugare vanhu vatoti tiri kutofunga kuda kutotizawo pamba ipapo saka vanotiza kusvika voita sei mistake yachaita chekuti pavari kutiza vachatakura kamwe kanhu katikitiki kamai mai vanotera kanhu kavo kese kune kapisike kanhu kavo vanoenda ikoko inetwork nokuti vedzidza vakanomutsa mutumbi wavo kuti aiwa enda mumhuri iyoyi ndo mhuri iyo unofanira kutotambira uri isusu kwatiri ibva kwatiri uri saka dambudziko nderavo ngavamire nayo Tibatsirei sekuru, tibatsirei zvinhu zvakatiomera. Tingoshura dai vadzoka baba takwanisa kubatsirana panguva yakadai so. Dai vakakuudza kuti vana kuti kutambura namai venyu zvava zviri nani vaikurukura but ivo vakabuda vachiti ndirega ndibude urombe njaivo saka aiwa rega tichakupa mutombo munogusha imba yacho mufungaita asi handisi kuda kuti tiri kuvadzinga ndiri kuvamisa kuti musasangane navo nokuti veukama vavo vakabutsa akati aiwa iwe muka uende tiri kuda kuziva kuti wakafirei ndosaka kune matare munuku tinoita matare ekubutsa vafi tinomaita matare nekuda kwevanhu nyanya kunge baba vedu budai pachena ipapo matare mwa tinotomaita ekutobutsa vafi tichitoitira imba ana baba venyu dhubu ndinozviita vanhu matsotsi vanoshandisa vana vanhu mahara saka iroro munotogaulitamba tibatsirewo sekuru baba vavadzoka takatenda tichaita isu kudaro mutende sekuru takunerwayo wamatabisa sekuru ende kana vauya mbama vaudza kuti toita sei ende munofanira kutovabatsira baba venyu munovaziva nekuti pesa patatu kutonetsera kuti vakapondwa kuti aiwa vari kumakorokoza foni dzavo chaidzo hadzichaiti aiwa hachisina namba iyoyo vabereki apa unenge usina chaunenge uchitombozivawo hamuna nyambokuziva ivo baba venyu pavairohwamba musingaona achitambozo taiona sekuru Kuchamboziva kuti kwazinozosvika here. saka vakarwara mai vanambonyorwara zvavo. Alright, saka sekuru vati ndichakubatsirai kuti baba vachisi vadzoke kana vadzoka nhau iyoyo sitangaipapo uye vati havasi kudzinga amai venyu nekuti matare ekumutsa vafi kuti vazonetsa vapenyu vai vashungurudza nyanya dzinenge nhubu kunge baba venyu 1 vasina kuroora 2 vachishungurudza amai venyu vanomutsa vafi ivava vakagara pa pamwe ana sekuru venyu vakauya pano havasi kuramba nyaya dzavo
munorwadzisa mufi wofa pamusaka zvaunongochiita iwewe. Saka isusu tinotobatsira vanhu ivavo kuti nhubu dzakadai zvakanaka izvozvi baba raarombe nekutendera nenyika kuti rirore handitika saka yazvimbobuda panze sekuti vanozokushidzai nokugadzirirai zvinhu zvacho. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.